Passion Java auyo nhasi ari kujamukira Wycliffe Chivhayo. Izvi zviri pachena. Inini ndinyaya yemetician ndinogona kuweka nyaya yekunge Maths ndo kubasa indi ndo munozviziva kuti takachipikira chibasa ichi sekuti isusu tinga tichipatsana nyaya. So panapa nyaya yabuda nyora paFacebook pake this guy angoti ko zvekuzobatanidzira vamwe zvabva kupi. Ukateerera maaudios aya ana Chivhayo aya, iye nyaya dzakaingotaurawo aingotaura nyaya yakadii bhasi ndo pakazanga kusa mazita president chinchi president vanobva kutanga kuti saka pana ningi vakutodaidzwa vari timu uye titeve omana nyaya dzenyu. Saka pari kunzi iwo kana uchiita flambo dzako usabatanidzire vamwe, ita flambo dzako uri wega. Ndo nyaya iripo pana because uyu Java manje muno kuti is a prophet kanenge achinokumbira futi mari kuna Chivhayo wacho kanenge kanokuyamene mazono kakatiza ko Zimbabwe but kamuno kekuti kanenge achinotora maloni kwakomana wewe ndo anotoka mumutsa ivo ana Chimombe ivo wewe vamunotoona boss Mike Chimombe zvaita zvezve ndo vana kuti ndo vanenge vachimupa zvimbadzo zviya nana Scott ndo vamwe vacho vanenge vachimupa zvimbadzo zviya na uyu anonzani iye mudhafu uyu ari kunetsa ndo vanhu vachinge vachipa zvimbadzo yavo. Saka zvavanenge vachipa zvimbadzo kuti achivatanga manje kuti ati iwoyu Chivhayo zvaita wakanganisa because zibhosi ravo wani makuru wanu wavo vanomuziva ndiye iyeyo but uya makuru wanu wavo manje anonetsa kuti akupe keshi kawani akwanisa kukuvhurirawo maopportunities nekuti unenge ungosanganawo naye padhuze unotanga kuzolinkawo nevamwe vanhu vebusiness rinenge richienderana neroro kuita saka ukazobatsirikana. Saka uyu Java manje kuti achitaura izvozvo zvakunetsa angokukwarira madimikira ko zvekuzobatanidza mazita ndezvei but anyway ini nangu chandakanakira ndechekuti handina mangwana handitenderere ende ndine dzungu nyaya ndinotobva ndatokuudzai vanhu zvandendatoona aya anyway Chivhayo changu handozvori kuti kana Java kunoku anzori kubatanidzire chii mazita ngarifambe shoko.